Taira. Iwe tarisa iwe. Ko waitiwei? Neazikana akutadzirei ngoni. Unoziya kana uine murume anenge ngoni uyawe mupe rudo. Taira. Mupe rudo ngoni uyu, mupe rudo Taira. Unoziya usaregedze mukoma wako achikontrora ngoni. Tarisai. Taira. Madambos usazviite zvakadaro Mufunge. Unoziya une raki rinotyisa iwewe. Murume wako anokurega uchihura. Unoziya murume wako anokurega uchiita sei yaunoda uri mumba imomo. Chingomupawo chiremera. Haungokoperawo zvinoitawo mwana anohurira pavarume. Ko waitiwei? Mashoko andanzwa andirwadza fani. Fungai hafanhi kutaura zvakaipa kudaro pamusoro pangoni. Vangani varume vanobvumidza matuzva akadaro ekuti munhu unohura uri pamurume? Vangani varume vakadaro? Hatine nyaya kungoti wongonaka ngopusa ndozvaangori. Unongoona fesi yake iyi kuti baba ndozvavangori. Unomutarisa ukamuringa kuti ndee kudai ko anogoenda nekupi? Asi mupe chiremera Mufunge. Musaregedze Fungai achiita to and fro murume wako kudaro. Hazvina kana kumbonaka Mufunge Taira. Handisi hangu shamwari yangu anondinzwisa tsitsi. Nenda kumbofungawo ndichiti dai ndichiri murume ndaimupawo advice yekuti murume biyangu. Aiwa hazvidi kunzwarwa Mufunge, usadaro Taira. Ona uri mumba muya wakagara, mwana wechituhazi, mwana wekwamunetsiwa, mwana wekwamachakaira. Vangani vakadzi vanobvumidzwa kugara kudzimba dzevarume nevamwe varume? Zvifunge Taira. Chimupai chiremera ngoni uyu. Musamurega achiitwa zvaari kuitwa naFungai. Handiti asikana Taira.